aripo akawati wandei. Kuna ari kuchiva chifambiwe ungamuudza kuti ya harisi basa rakanaka because tine mariskis akawanda. Tinobata siki, tinoputikirwa nemakondomu, tinotsotswa, tinosvika futi pakuchekwa sezvandakaitwesha. Saka mariskis atinosangana nawo akati wandei. Unofanira kusimukira. Unenge wakarara. Saizvo ndakagara ndosumuka. Ai, mukadzi anenge akarara handiti. Wakarara kudaro. Ichi chako ichi ndo chinofanira kunge chiri pasi. Kudai nemakumbo ndo anenge akabhalansa. Wakasimudza murume mudenga. Wakamusimudza haungoti daiwo chete wasimudza wobva wastika. Aiwa. Hangomusimudze chete saka zvichizonzi unotambirira. Ndokwavanoti kukurungira. Ya. Nemasaidzi ese. Wewe atidzokerei pane iyi yawakabirira murume. Chii chakachaitika kuti uzononokora kunext kudura revamwe? Bonde racho ranga rakaneta. Ndikati ndimbotraya timboona kuti kunzewo kwakamira sei. Ndikaona aiwa zviri kunzewo kwako. Ndiwaseka wewe. Utakunanzva. Imbondirwa mumaoko yangu ugare pasi. Saka makazobatwa sei? Ameno kuti akadzokerereiwo takazongona. Takazongona munhu asvika pamba. Akangosvika avhura dhoo akaona yuhi makuna chaiwo mukati. Makatobvisa hemu. Muri pakati. Wanga usingachemere baba akasvika. Zvandisingatoite kwaari ndo zvaitoitika ikoko. Mazibhemba aya. Tanetsana pepe ndikuramba akabuditsa mari yayi. Ndobva wazongondibatirana pepe. Ngokuti ukakutoita zvekutamba. Handibatirana ndobva wandiratsika kudai nedumbu. Kanzibuditsa mari ndobva ndaramba kubuditsa. Ndaramba kudaro ndo parakazobudiswa bhemba riya. Ndobva ndatemwa makumbo. Bhemba riya. Zvokuti ndakatomboita mazuva ndisingakwanisi kufamba. Kana izvezvi ndatova neproblem because iri kumberi rakatodambuka tsinga. Saka kana ndichitofamba ndatova nekamuka urema karipo. Ndopandakazotova kuti panapa zvanenda kutofa rega ndichingovapa zvangu mari yacho pane kuti ndife. Tinokuchingamidzai pachirongwa Bishu Lifestyle. Ini ndinonzi Sylvester Tapfumane. Simbi yebasa tikusangana pano paSly Media TV nepfenyuro iri kukura zvinoshamisa. Iri pamusoro pedzimwe nepfenyuro. Iri nepfenyuro inokupai nhau dzakasiyana siyana nezvirongwa zvakasiyana siyana. Tinopinda mumaprisons tichiita nyaya nevasungwa vari imomo, tichibatsirawo kutsvaga zvimwe zvinhu zvinovaita kuti upenyu hwavo huve nani kana vachinge vazobuda mumaprisons. Tinokupaiwo nhau dzinoitika matunhu akasiyana siyana muno muZimbabwe. Tichifamba takadaro zuva nezuva hamushayi chekuona. Ndosaka paine reason yekuti munofanira kunge muchisubscribe kuitira kuti kana paine chimwe chinhu chatinoita posta munongochiona chichikutumirai iri nhume. Muchirungu vanodaidza kuti notification. Kumachiefs kunobuda nyaya dzinonakidza every weekend. Tienda kumachiefs akasiyana siyana tichifilma nyaya dzinochibuda matare anotongwa nemadzimambo dzevarume vari kutora vakadzi vevamwe, dzevamwe vakadziwo vari kutiza dzimba, vachienda vanogara nemaboyfriends, zvichingodaro. Nyaya hobho hadziperi panapa paSly Media TV. Chinopera mabundles kwete kuti nyaya dzinogara dziripo. Kune vamwewo zvekare vanenge vachiti iyi ndakamboiona. Zvinoitika ndezvekuti muTV industry hakuna TV station isingadzokorore maprograms aya akamboita kudhara. Tine maprograms mamwe atakaita 3 years ago. Pa3 years ago takanga tichine vanhu under 100,000. Ine over 380,000. Saka zvatinoita manje zvekuti vaya vasina kuona zvirongwa zvatakaita makore apfuura tinoramba tichizvidzosa apo neapo kuitira kuti naivo vazvionewo. Kana wachiona chirongwa wakambochiona chirega kutitumira comment yekuti munondipedzera data. Uri kuchionerei kana wakambochiona ngochirega kausapere data. Ati chirongwa chino chatiri kubuda nacho nhasi cheBishu Lifestyle tinobata nyaya dzakasiyana siyana. Tichitaura nevasikana vanotengesa bonde. Vamwe muchirongwa vanodaidza kuti masex workers. Tinotawirirana navo kuti tinge tichipinda pachirongwa icho chinechi kuti tinge tinodzidzawo zvakasiyana siyana. Sisa tapinda muchirongwa icho tinokurudzirai kuti kune vaya vanoona pamasmart screen, maTV mahombe, musaone muine vanyarikana kuti panapa we go deeper. Tinotaura zvese kana chiko chatinosiya hapana chinosara. Nekudaro musazotita munounzirei zvirongwa zvakadai. Kana usingachifarire chirongwa chinechi gara waenda kunoona program dzimwe dzatinoita dzechikristu dziriko.
handitika mubva unoona zvatine chironga unofarira news ungoenda kunews kauda zvebhora woenda kune zvebhora uchingodaro chirega kuchiti station iite Christian channel haizi kanzokorore papo station ino haizi Christian channel chiro kaenda kumachief uchanzwa munhu achitoti akatondiitisa dogstyle asi vari kwachief kwamambo mudare ramambo muchitauro saka ndiwe wega wasara uringotaura kuti mataurire zvonyadzisira kutaurwa pese pese kana vana vadiki chaivo vamwe zvezvo vakuita se vangoita vachizvitaura asi tingokurudzira kuti kuona chirongwa chaunofarira chiya usingafarire siyana nacho panapa pachirongwa Bishu Lifestyle. Regai tipinde tinzwe kuti wandiri kutaura naye nhasi ndiani? Zita rangu ndinonzi Patience Mutakura. Patience Mutakura. Iri riri paiko keshe kana kuti ndo rekubasa? Izita rekubasa. Ora zvekuti tikatosvika patouchline ndikangodaidzira kuti ndinobva ndatokuwana ichopu chopu zvinonzi nhasi ari off. Asi tiri kungoseka zviri pane madays amunotoita off here kana kuti 7 days? Off unoita watorwara watonzwa pari kukurwadza ukangoita off unofa nenzara but patechitaura paya techinzwa muchiti takazoita rimwe day ndakazoita nevanhu 10 mabonde rimwe day ndakaita nevanhu 15 kuinogozonzi unofa nenzara kunodii kuzombodya musi wemande musi wechipiri umborega kuenda kubasa zvine zvichienderana nekwaunenge uchishandira. Ndiri seni zvangu ini ndashandira kumadhola ndokuti kumaraini kunonzi kumadhola hai kwatinenge tichichaja madhola. Alright, mazonatsobuda pachena dhola chinoita kuti muchaje dhola chikumudi kungotangira kana pa10 kuti short time inoita 10 aibuda varume takaomerera singaiti sure okay yeah. Saka asi dhora inotokwanisa kutombobudawo mari iyo. Dhora inobuda. Asi ndotombonzwa futi kuti mombonedzerana futi dhora iro rakuramba kubuda. Rinotogona kuramba kubuda. Pane pamakambori nyimwa here? Kakawanda. Nema. Kakawanda. Iyo munhu akutsotsa beans. Obva akutsotsa futi dhora. Hayo unonyepe. Chiwo kakawandisa. Kakawanda tichimbonyengerwa mahara. Singatobude dhora iroro. Saka varume kana muchitoona nenyaya yekusaburitsa madhora eyo munotoonawo sei? Totoona kamurono wakashata bhusi stage dotoraramisawo mhuri. Iwe wouya zvako nyengera mahara obwoenda. Apa wataura nyaya yemhuri. Une vana vanganiwo? Une 2. Vana ava ndevemurume mumwe chete kana kuti igame park? Igame park. Achiyera chi? Mwanera shumba, mwanera mbisi. Ukaona vanhu vanoita mashort time kana kuti sex worker vakuziva kuti uyanira shumba uyanira mbisi zvinoti nevanhu avatu makatombodanana here kuti makambopinda mudzimba zvakafamba sei? Right. Nevanhu ava takatombopinda mudzimba. Vese vari 2? Vese vari 2. Yekutanga yakafa nei? Yekutanga yakafa ndakabatwa nechikomba. Nema? Kuyechitu? Yechitu ndo yaingorwadzawo. Murume aitawo sei chino chaunoti kurwadza? Panguva yacho murume ndiye anga akuitawo zvandaimboita zviya. Wanga kuenda kumagirlfriends? Akutsiva. Sezvavari kuita izvo vachiuyawo kwauri vari married? Saka kangori kavicious sekuru. Unoite chikutenderedzana iwa? Wewe hatidzokerei pane iyi wakabirira murume. Chii chakachaitika kuti uzononokora kunext kudura revamwe? Bonde racho ranga rakaneta. Ndikati ndimbotraya timboona kuti kunze uko kwakamira sei ndikaona aiwa zviri kunze uko ndiwaseka wewe takunanzva imbondirwa mumaoko moyangu ugare pasi kana uchiti mutakunanzva uri kureva kuti kuri kuchinakidza taifara maifara iwe chinonzi kufara pamurume nemukadzi muchiita bonde chii? Kunakidzana, murume achiita zvinokunakidza mukadzi uchitawo zvinonakidza murume. For example, iwo mukadzi unoita sei murume kuti anakirwe? Atapirirwa adzoke futi ai mangwana akutsvage kana phone number kuti uriko here nhasi? Unomuromenza kana kutodya. Okay. Unotomboidya uromenzawo pabonde pacho aiwa uchisimukirawo zvakanaka. Uchifara. Okay. Kune kutanga uku wakadii kuiromenza kuti? Yeah, unoromenza but kana munhu akangoneta anenge akangoneta. Okay. Inogona kutoramba kumuka chero waisa effort yakadii?
watoedza zvese watokrenga but hapana chinoita. Kukumba chibhodhoro. Waseka. Pamwe pacho akatonwa doro wese kuti kaderere. Aiwa pane chibhodhoro chinonzi chiviko. Toibva ngemubora. Mbora unobva kuti bwete. Unoibva. Kuita spaghetti. Zvinosvota here? Zvinobohwa. Zvinobohwa because iwe unenge watova nguva watomlevel umwe wakoona. Watoibva zvake ita mbora. Kuinga vanu vakadzi munogara iwe wakazobuda but vakadzi ndimune mbiri iye mimi kuti mukadzi anogona kugara asina bonde ende munoita kushaina naye language yake anogona kutogara kana gore varume imi ndimi musikagona kugara musina mukadzi koiwo chakazoita kuti ubude wakadii wanga wagara nguva yakadii. Mukadzi kugara anogara asina bonde but anogara zviye zviri zvekuti murume wacho haasi panzvimbo. Ari kure unogara kwete kuti uinaye mumba. Uchiteiona hazviti. Uchitogeza nayo hazviti. Mweya wako iwe unobva wanzwa kudawo kandi baba vanenge vari padhuze. Asi kana wasipo aiwa kana wasipo unogona zvako kugara. Apa ipapo wadzidzisa ndazopanzwa because papa kundiconfuse. Inyaya yeusex worker wakaitanga rini? Wane makore manganorumba sei? Ndane 10 years. 10 years. Chakaita kuti upinde imomo muchiwo? Chakaita kuti ndipinde munyaya yekungotamburawo. Ndasiyana nemurume wangu wechitu. Zvinhu zvacho zvaisirondifambira zvakanaka. Ndobva takutongokurukurawo semadzimai vamwe vakati chimbotiraya zvinoita. Ndobva ndatoenda kapaya ndione aiwa serendendeka ende hazvina kundiomera because kumashure uko ndakambozviita. Kaka rika hwani wakabatwa nehwani inga iri hwani here chete kana kuti aiwa pepe anga ari hwani munhu. Wanga ari hwani munhu. Okay. Anga ari hwani munhu. Iwe kweiye munhu iye uya wakabatwa naye uya handiti makabatwa sei kwepo unonotora? Kutobatwa chaiko kutosvikirwa. Muri kupi? Tiri mumba. Kwani? Kwangu. Watunonzani? Patient. Kumakadi kuenda kwake? Kwake kwakusingaitika kwakuine mukadzi. Kwakuine mukadzi futi? Kwangu kumanje ndokwakuine kamukana kadiki patatadza kukashandisa. Apa murume wako anga ari kupi papo? Akambobuda. Ngarimo zvake muarea but angango. Zvekuti aenda kubasa zvere? Iwo ndowakatanga muti uya kuno kuti nhasi kuri bo. Nekuti wanga une nzara. Iye haana kutyawo here kuti naye handingambopinda ndouya sei kumba kwako? Akatya but nongomutena-tenawo. Ainde pamusuwo mako yanga iri first day here kuti auye kudheni? Patakazobatwa aiwa yanga isiri. Yanga isiri. Kaka kechingani? Kakatwa kechi after dzakatowanda mazuva anga atoti wandei. Yanga ajairira manje angasisatye. Ngasisatye kakati aiwa ndezvemazuva ese. Saka makazobatwa sei? Ameno kuti akadzokerereiwo takazongona munhu asvika pamba. Apa mamuri kupi maitira kupi bonde racho maitirawo? Mukicheni. Mukicheni? Pese pamaita pese pamaingoitira kukicheni? Taingoenda kukicheni. Mausingaende kuimba yemukati chaichai? Kuti imba yenyu yaingove kicheni ndo dining ndo sitting ndo because yanga iri 1 room? Aiwa dzadziri 2. Dzadziri 2. Saka maingogumira mukati. Iwe aiita sei chakazoita kuti uzoti achadzoka futi mangwana? Aiwa anga ari murume zvainyatsoshanda. Nyatsoishandisa zvakanaka saizi bho ndikugona kuishandisa. Kana uchitogona kuishandisa unenge uchireva aiwa nyatsokukwenenzvera zvakanaka unyatsonzoti aiwa panapa tiri pabasa nababa. Makona ese? Nyatsorova masaidi ese. Saka imo mukicheni mumatoita mastairi akasiyana siyana? Toita. But maplates hapana paakamborova maoko here. Andi mamuri mukicheni? Maplates nemaketero. Akatombofara. Akatombofara kuti uyaone ugodzokera. Right, akasvikoti chii pamba paakasvika pamba? Angusi kuvhura dhoo, angatipirwa, angaita sekuona kwako chii chakaita? Aiwa kutipirwa papasina kutipirwa. Ndobva asi kuvhura dhoo. Kuima musina kukiya?
tatisina taingoti naipeshi munhu uyu ko zvaenda achambonoti dhleye imbijani kuvana vangu vari vana vangu aenda kuchikoro vangoenda kuchikoro kana kukiya zvenyu ende maamagarikika handii kuti atatofarisa kautambarara chaiko katikati aiwawo hapana chinoitika akati chii rega timbopinda dhipa ipapa akati chii musiwo chii chakaitika kuti uzobva watozonzi taitana pamwe handichadogara newe he what akangosvika right avhura dho akaona yuhi makunakuna chaiwo mukati makatobvisa hemu muri pakati wanga usingachemhere papa akasvika zvandisingatoite kwaari ndo zvaitoitika ikoko nema aveji noiziya kakairaikutaura right saka makazoziva sekuti pane munhu ari kutiona akavhura kato unongoziya akauti zvinhu zvekungoba ukangonza kuti ngwenjere unonge wakutotarisa kuti chii chiri kuitika mafeelings andakanza kuti anomhanya futi mubani anotizasha kungonzi dhobherengende hazvo toitonga hapana kana chachi chitomboitika zvese zvinobva zvatoenda mudondo ndobva ati chii uyo akangovhura dho uyu umwe wangu uyu ndobva angoonawo kamukana kekubuda ndobva atongotoboka ndobva arova pasi akatoenda paya ini ndini ndakazosara mukati ndichichiona chese uyu paakabuda haana kuda kumutsoma here hana aitomutya because ranga riri mitsi ngeiri hwendefa erume iyoyo haanga asingambomutangi ubva ati hwendefa uko anga anayo futi nongoziya kauti mamwe majainzi acho kutakura akatakura zvo ndakazombonzwa imwe kaiyo yekuti murume akawanikidza mukadzi wake achiitwa bonde nemumwe munhu paakaona kuti sijaindi ndobva akabva ndikutengesa demo akanga audzwa kuti mukadzi wako ari kukuchita ndobva afanouya nedemo saka paakazoona kuti demo unogona kushanda pandiri rinogona kushanda pandiri aka ndikutengesa demo asi hausati wataura nyaya yekuti akati chii maoko mashoko ake ekutanga mashoko ekutanga hapana akangondituka akapedza kundituka ndobvakutuka achiti chii reka famba ndigarisane nemunhu akadaro ndogara nesei uchindiurira haana kukwatura here ndakarohwa ndakarohwa stereki aiwa ndakarohwa ukatofenda ndazofenda zvangu but hauna kuita kana mavanga oro aiwa pandakarohwa ipapo aiwa handina saka anga ari wiki pazvese ka obviously kapane paungazosimbe mumaoko wakaneta saka ari kubvezvozvo ari tombozivawo kwarini because handitomutsvagi hapa tsvagike munhu ka hapatsvagike iwo wakaonawo here mukana wokunditaura kuti chazoita kuti haana kubvunza here mubvunzo chaurushaya panapa chii unoziva ndozvatoita kaizuva rumwe obviously anotobvunza akati chii abvunzawo ndakatonyatsotorawo mukana wangu zvakanaka ndikanyatsomuudza kati aiwaka chazondipowo kuti ndidaisowo naika mamiriro amakaita saka inini wacho ndichiite iwo kana apa kakari kadora here kana kuti aisagona kushandisa yanga anayo zvazvakatongosangana kuti kanhu kacho katoko haagone ukashandisa ndikaike kuti ukakosora kanobva kabuda nongoziya kuti mamereji ekutanga kaunenge uchingoti aiwa ndizvozvo nenge uchingoti ndizvozvo but nekuzogara nevamwe munguza wakadzi tikaungana tinotaura tsese takuudzana kaudzana paesoso masaisaizi chazvitsvaga nyeti ndazvitsvaga ka ndazviona kuti chokwadi zviriko saka kune kunowedzereswa saizi here kunowedzereswa saizi hakuna zvavo uzaida kufurira ungadai wakanowedzeresa kayake hakuna hakuna alright tatiri panyaya yekuti papechitu apa ukazo anga aikuharasa ndii une rimwe zuva here raunoti murume uyo akandirova zvekupfuura yanga ari wiki weyo aiwa pane wechitu hapana ndanga ndisingatomborova chakaita kuti ubude yanga ingori shamhu kurwadziswa ndo yaingova shamhu yeti ndo zvaindirwadza oiya yekunohura chete ndo yanga paitwa kurohwa kwangu iko kwete kuti ani ndakamborohwa nemaoko andina wafunga here kuti mwari chaichai ndiye anga achitokuranga because wanga wabirira futi chii mufesi wediki ndakatozotozviona kuti ndo zvinoita mwari izvozvo alright ine zvawane 10 years handika nemanakira wakaita black beauty hapana atambo kuti chiuya tigare mumba iwo vanotaura zvekugara wakawandisa wakawandisa asi zvichaita
iwe ndousada ndichada. Uri kuzvityira here? Kwete kuzvityira kaka kuti unozono zvandatova izvezvi zvitori right ende zviri kutondinakidza saka pfungwa dzekuti ndichanzi ndinopinda mumba keti. iwe une makore mangana? Ini ndine 34. ini ndine 58. ndiri kuritaya mai manje ndakatoritaya zvangu tatokudza hari dzofa nzirova. Sa iwe unonchi 34 unozoritaya wane makore mangani basa irori? Kana ndamu 50. Ndamu 50. Ukabvunza mamwe machembero ari kuma 50 ari kuti kukecha kuchiri kuita here? Kunoita kunotadzani? Amen. Kunoita. Because vana ndikunzwa kuti vadiki vari kuuya hoti izvozvi zvikanjani competition nevechikora kutouchline? Vechikora vari kuuya. Vari kuuya hoti? Sure here? Vari kuuya but kuuya kwavo hakutadzisi. Kune vamwe vasingatodiwo iwavo. Okay. Mareasons avo ndeapi ekuti sei vasingade vezera rechidika? Taura kaneni peshe. Unozatoda nyaya kairire peshe. Wazviona kama unoda nyaya? Ndozviona. Mabvunziro angu aya ati munhu anoda nyaya. Ndiro makuhwa kainini. Ndiri kutozviona kuti baba pakaipa rega. Ndenge munoda zvinhu. Zvingaite. Kuti ini handizi Changanibhegi here. Nditori Changanibhegi rakatozvigarira ipo rinoda zvinhu zvokuti ukaona zvaunenge wanzwa unongondifonera kuti wamboinzwa here hombe yavhurwa kuro. Musazonziyawo pamakuhwa. Vechidiki vari kuti vasingadewo vechidiki vanoti sei vasingavade? Kazhinji kacho vatori vadiki ivava zvikomana izvi zvichiri zvechidiki izvi ndo zvisingatodi vadiki ava zvichiuya kwamuri imi. Ivo sei vachifevha kwamuri unofunga kuti chiiwo? Vanotaura here kuti sei ndichida iwo? Taura kare. Havazotaure zvavo kuti sei vachifarira vanhu vahombe. Haisi nyaya here yechikapa iyi? Zvinodaro. Imisuwo panguva yedu kana katouyawo takangozvitrenwa kaisi. Ava manje ava vari kungokura. Vechidika ava vasikana vechidika vari kuuya kutouchline vangokura. Alright. Mugara muchiti makazvitrenwa nani? Nana gogo. Kwava vari kushaya sei vanotrena? Ivo vana vechidika. Kuvacho vavana kupi? Ivo vana gogo vacho handitisi here isusu saka tikavatrena makastoma tinomaona. Tingomuti zvisina basa mwana hanzvadzi. Zvinana basa izvi. Apa muri tete? Kuti hazvinangana basa nefesi yako nemanakiro wakaita mwana hanzvadzi yangu. Zvinangana basa izvi. Saka kana chinzi ana tete vapera kuri kurehwa imimi. Ndechoti vanhu kana chiti ana tete vapera vari kurehwa ichi. Ndimi muri kutiza neinformation imi. Asi makapuwa mahara katraining? Aiwa kupiwa mahara takapuwa. Asi zvezvo hazvichaita kuti tisheye because tikangoyasheya basa rafoko. But imboita favor kaimbonditaura kuti kana uchizvizwa chikapa unenge uchinzi iwo semunhukadzi unofanira kuita sei kana uri pabonde. Handida kuudza ndoda zvinhu. Pamwe ndiri kutogara nemunhu asi kutoita zvauri kufanira kutondzidza ipapo ndobva ndanomudza kuti enda unoona tete peshi ndokubhadhara mari isingaiti. Kuti umudzidzise. Hanzi unofanira kuita sei? Unofanira kusimukira. Unenge wakarara. Saizvozvo ndakagara ndosumuka. Mukadzi anenge akarara handiti. Wakarara kudaro. Ichi chako ichichi ndo chinofanira kunge chiri pasi kudai nemakumbo ndo anenge akabhalansa. Wakasimudza murume mudenga. Wakamusimudza haungoti daiwo wachoti wasimudza wobva wastika. Aiwa haungomusimudza chete saka zvichizonzi unotambirira. Ndokwavanoti kukurungira. Nemasaidzi ese. Ukamboenda nekokoko wombodzoka nekokoko wombomusimudzira mudenga. Aiwa anoridza mere katadzi. Anoridza ndiwe here? Murume yeye. Ivo vanotombochema zvekuchema zvizvi. Vanoti chi? Yomiwi anoadaidza mai wakafa kudhara. Anogona kutondedzera kuti vakafa havana chavachaona. Murume anobowa akasaimwa mberi pajoki amazovheneta ikati bhuu. Anobowa. Iyo yechikapa imunotoita kana pari kana panhingi chaipo panonzi pai pashort time.
ya shetime yacho ka zvichienderana nekuti tine machargings akaita sei. Handingangoti kapa dhora ndotozviurayira dhora kutoshingira kutosadharara nekuda wedhora. Iyo nyaya yekuti zvedhora ipapa pane maminutes wakatoenda. Okay. Right. Saka hatidzokei futi kune vana vanozviziva here kuti ndozvaunoita? Ndingakunyeperei. Inini wangu havazivi. Vanongoziva kuti mai vanoenda kubasa. Alright. Chete. Uri ipapo ungavazovabvumira here kuti nerimwe remazuva vapindewo futi bai munyaya iyoyi nekuti vatengese ubonde? Ya, ndobvumira. Vakura zvakadii? Wekutanga ne 14 years. Mumwe wacho ane 10. Ungatiwo vaende kunoita basa iri here kana kuti vaende kunotsvaka mabasa chaiwo chaiwo? Ndondonzwa futi mariski akawanda kamubasa iroro. Yesh, mariski ndiwo akawandisa. Mariski akawanda. Saka nemariski arimo iwacho ungatovaregera vachienda? Zvine zvakuenderana nekuti anenge akaomerwa sei neupenyu. Alright. Wesi pane pamwe pekuti unenge uchingomumanikidzira mwana kuti usadai asina chaanobata. Kubasa kwacho anenge asina haende chekudya haana. Saka ungotora gwara ramai iroro ungomuti swaipa. Unongoswaipisa tongongwarawo bhozi mariski acho akawandisa. Alright, asi ati mbopinda mune mariski. Mariski amunosangana nawo ndapi mubasa reusexual? Kurohwa, kunyimwa mari yacho otsotswa. Akawandisa. Ndiri seni zvangu ndine riski yandakasangana nayo yekuti kana izvezvi ndikazvifunga ndinotombotya kubuda. Nditaurire. Ndakamboenda kumazowi kujumbu ndikanoita 4 months ndiriko ndichishandako. Nerimwe zuva ndobva kwangouyawo mabhudhi. Saka ndakangoti imhene yaita sei? Imhene yauya. Ndobva yauya zvakanaka vatachaja nabhobho apa aitoda naiti. Zvakanaka ndobva ndatomuchaja naiti yangu 25 bob ndobva atobvuma haana kana kuchema. Ndobva taenda kumba kuya. Tasvika akapaya tapinda mumba tingotaurawo pepe. Ndobva kwauya vamwe. Vasvika pepe. Uyu vatonichinjira uyu. Ndobva atondipandukira. Kanzi wewe toda mari yese yawinayo. Vakauya kuzonoka pamba pakwewo. Okay. Ndofunga waitokomunicata neuyu wandandinayo. Ndobva watoti tipe mari yese. Ndobva tambonetsana takanetsana. Muri tu imomo yakati vakanga vatopinda. Kwavakapinda se waivhurira mumwe seiwo ine chiwi nemumwe. Usho. Ndiye anga achiita mabasa esa. Saka iye aitoziva kuti vamwe wangu waita sei? Wauya. Ndipo akatanga noizi yake. Ndobva ndamboramba paipa kuapa mari iya. Ndinoziva kuti mabhudhi ainzi mabhudhi uku. Mashurugwa mazibhemba. Tanetsana paipa ndikuramba kakubuditsa mari iya. Ndobva wazongondibatirana paipa. Kuti kutoita zvekutamba. Wandibatirana ndobva wandiradzika kudai nedumbu. Kanzibuditsa mari ndobva ndaramba kubuditsa. Ndaramba kudaro ndoparakazobudiswa bhemba riya. Ndobva ndatemwa makumbo. Nebhemba riya. Zvokuti ndakatomboita masuwa ndisingagwanisi kufamba. Kana izvezvi ndatova neproblem because iri kumberi rakatodambuka tsinga. Saka kana ndichitofamba ndatova nekamuka urema karipo. Ndopandakazotova kuti panapa zvanenda kutofa rega ndichingovapa zvangu mari yacho pane kuti ndife. Ndobva nditongobuditsa mari ndobva watora mari ndobva watongoenda. Ipapo vakakutema kamwe chete? Vakatema makumbo ese. Iri rakatemerwa nechepapa. Iri rikatemerwa nechepapa. Saka mari yawakatorwa papa yave mari? Yanga ya 900. Mari munguva yese yaunga uchishanda. Saka vanhu vanofunga vanga vakutoziva kuti uyu munhu agarisa. Saka vanenge vachitoziva kuti kugarisa kwaaita anenge ane mari. Anenge ane mari. Saka wakazonoripota here kumapurisa? Unonoripota but vanhu vacho havabatiki. Mapurisa iwa? Aiwa. Mashurugwa. Hapana kana vana akambobatwa.
nenyaya yekuti vaityiwa nemapurisa here? kusazoziva kuti yenge iri nyaya yekuti vaivatya here kana kuti vakatadza kuvabata here, chaziva kana kuti pamwe unenge wakabhadharwa meni. Ya pakaoma. Sanyaya iyoyo ihora kwauri? Ayoyo yakatooma bhosi izvezvi ndatovarema kuchitsvaga mari yacho havichanyatsotsvaga chaizvezvo. Nongozoti kana munhu ane kaproblemu keurema unenge wamunhu akasiyana nevamwe, unenge wakudzikisirwa mbichani. Saka kuchinyatsotsvaga mari yacho zvichabude nguva yechando inoi hachizonyatsofaya zvakanaka bhosi, unenge uchityira mainjara. Haada nechando futi handiti ane ukaurwadzi yakanenge achiita. Musi wacho naiwe wakabva waendeswa nani kuhospital? Nevamwe wangu ndo vakanditakura vakandiendesa. Vakazoziva sei kuti wapindwa nedambudziko varume vaenda? Right, zvatinoita manje ndezvekuti kana tiri kubaso inenge ingori room, hazviite zvezvekuti murumu unenge uri 1. Murumu munogona kunge muri 4 kana 5 mu1 room yongoganhurwa nemakete, umwe neumwe anenge ari kuseri kweketeni nayo. Saka inini nguva yandakapinda vamwe wangu vari kupi? Wangu vari kunze. Nguva dzawakazouyawo ndipo wakasvika uchiona yowi zvino hazvina kumira mushe mukati. Iropa rega mumba. Totanga kutomhanya paipe ndiendesewo kuchipatara chichi. Uri panguva saka ipapo zvakazokutorera nguva yakadii kuti uchipora uchizodzokera futi kubasa? Zvakatora nguva. Ndakatora nguva because ndakatombofamba nemacrash. Ndakatora nguva yakarebesa. Zvototi kana izvezvi handitodi kunzwa nezveko. Ndingatoende kumwe kwete kujumba. Okay. Wada zvadaro saizvozvo warwadziwa ari marisk awakasangana nawo mubasa iroro, hauna here uchifunga kuti dai zvangu ndaita se ndachigara mumba kana ndiite rimwe business? Zvekugara mumba hazviuyi. Chandingatofunge ndechekuti dai ndanga ndakwanisa kuti ndiunganidze mari ndoita business. Kwete zvekupinda mumba kwete. Mumba uri kuramba? Mumba kwete. Asi ikoko futi kune mariski uri kungoda kungodzokerai, asi kumba uri kuramba? Uku kune mariski, but kana ndaane business riski yacho inenge yashoma because unogona kunge wane vanhu kana 3-2 chete. Unenge usisaite zvekunonyatsomira patachirenje zvemadhora kana wanewo chinhu chaunenge wakuita. Apa inyaya yekuti hauna, unenge wakati ichocho ndo chaunenge uchitoita. Saka uchisa effort yako yese ipapo. Saka ndonenge tori basa kutoita iroro. Kuri kuti pane mumwe munhu shamwari yangu akuona pano paTV but ini Patience ndoda kumubatsira, unoda kubatsirwa kuita business reyo kana kutanga business reyo kana kuti unotori mune rimwe rauri kuita here izvezvi? Izvezvi handina. Saka unoda kubatsirwa kuita rei? Ndoda kuita zvangu rekunohodha mabheru ndichitengesa zvimablanketsi chichiyaya. Saipa pamunoita madhora haichengeteke zvoti inozokwana kuti utange kuzvihodhera bhero? Haichengeteke nekuti vana vanenge vachida kudya, voda maschool fees, panodiwa rent. Apa mune muchita zvemadhora. Saka kuti uiunganidze ikwane haiunganidziki. Ndiri kupanzwa. Kana pane vari kunzwa apa uchatisira phone number yako kuti kana pane vanhu vanenge vachiti haiwa ndanzwa tsitsi neupenyu hwaPatience, regai ndiitese, regai ndimutsvagirewo mari yekuti awane chekutanga. Then tikadzokera futi kunyaya yemariski, pane imwe riski kai kuti unombosangana, tambotaura futi zvediki, tataura zveimwe yaikugutsa. Pane dzimwe hombe dzinonzi dzinotyisa. Ini hasati ndasangana zvawo, matoireti asiyana kamazano kuti uone kuti uyu akaita sei. Kune hombe yawakambosangana nayo unoti dziriko. Ndafunga kuti iwanika kutoti dziriko. Haisi wani. Kuna varume vakatakurwa zvisingaiti. Zvekuti unotoita kugomera chaiko. Achirovera bhora mberi chete. Apa ndipo wanotoda kurovera mberi kaiwo, apa unenge wakurwadziwa because inenge yakakura, inenge yakatokukurira iyoyo. Yawakasangana nayo yanga yakakura zvakadii, yakaurwadza zvokurwadza? Yanga iripo. Ndakutosvika kuzera redhongi chaiko. Kwewo paaivhovhonora achivhura garaji zipi
wanga usingazviona kuti pane mukwesho wainenge unenge uchitika ndoshingirira ungoti ndinoshingirira but mukushingirira imo unonyasonzwa kuti panapa ndapo kukumutaura kuti usaisese yachikudza kuti ndakupa mari yangu unoziva ndisaisese saka nendichite uwanza handina mari inoenda mahari kunze kweyekujumbo yawakabirirwa mari pane pamwe pawakamboningirika here pawakambobirwa futi mari kana zvimwe zvinhu pari pakubirwa hapana asiri nyaya yekuti unenge wangotsotswawo munhu urega kukupa mari kakawandisa pawakatanga basa iroro resex work kana kuti pawakabatwa uine chikomba hama dzako dzakati chika navabereki vanotaura zvakawanda vamwe vanokutuka vamwe vanokuudzawo mune zvakanaka nezvakangosiyana siyana pakuuya kwauri vanotuka vanoti chii vanoshandisa mashoko ekuti chii zvinoita zvinonyadzisa kudaro wanga washayei munhu ane murume mumba asi iwe usati wambodai pane wakanga waudza here wemufamily kuti gentleman kumba uku aiwa hapana ndandisina kumbobvira ndakataura yanga ingori secret yako okay savangaitwe seko vanenge vane diki vava hapana zvavanoitwa vanotongoshandisawo ma7 hours yayo kuti vanongosimbawo netudiki twoito because hapana paichakura ngakangowe kadiki but kakadii kakasimbawo kasimba ma7 hours ndochicho mapiritsi kanonwiwa ekusimbisa musana yana baba kanyatsorowa damba refu chairo avaburuke zvekumhanya aiwa vadzike ndairare zvenguva yakadi ugona kutongolo wapungweka hairare saka pakadaro ipapo ndo patinoita kuita tichitarisa nguva mudzoti aiwaka apa zvakwana ngakuchiuya imwe muri amari 5 minutes dzawarowa dzebhoo ngakuye imwe bhozi ukamutedzera kaunoshanda iye nedhora pane pawakamborohwa here longest asingaburuki kakawanda varume vanodyirwa mari dzavo mahara amen azviite kakawanda ndosaka takazotoonawo kuti mufanira kutarisa maminutes ndeke 5 minutes dzakwana idzi kanti 3 minutes idzi dzakwana chiise imwe mari bondi rakarebesa rawakaitarira unorangarira ranga rakareba maminutes mangani kana kuti mahours iye akatoda kupinda kana 1 hour chaivo aripo pamusoro unotanga muchiri fresh pese raiwa madikitira zvino mese nokuti machiri akutotota iroro ranga rakaoma aitudzira aita top up aitopa yakatosvika muteni ba 1 hour achitopa vosoita kutoita zvemaminetsi munendaona kauta usi kutsika saka ndingaswerereka usiku hwese ndoshanda newe nedhora saka ipo kana tichitaura ipapa pa 1 hour ipapa akatunda here kana kuti anga asati futi wakatomburudza asati aiwa haakazotunda vazomuti zvaitaka iwe wakasara uchiri right here sara uchiri right unenge wakuzongoitawo zvekushingirira ndosaka takazopiwa marubricant bhosi kunenge kwakurwadza saka unenge wakuzongodai rubricant kuti zvitesei zvifambe easy kapaini keke usanyanya ukanzwa munoapohwa mahara kuti mototenga atopohwa mahara saka ndofamba nawo arumbeki izvozvo unawe topohwa kusesha umupohwa kusesha sesha iorganization yakakunakirai zvakadii yakatinakira because zvese vanotiitira mahara like chii nechii kunyange ndikaita siki yangu ndongoenda nekadhi rangu rine nhamba dzemasex workers ndotonorapwa nemalubricants iwayo makondomu nemalubricants tichingopuhwa zvese tingangoti zvese zvinodiwa nemasex workers vanotipa zvimwe zviri wataura malubricants makondomu chimwe chifuti tigare tatozivawo kana chese nyange ndikangoenda nchiti musoro nyange ndikaenda ndikati mudumbu nyange ndikangoenda nchiti ndarora nechakati hoi clinic itori clinic full package ine zvese ndinombonzwa kuti tichipesa chirongwa chedu chine ndombonzwa kuti vakadzi munombosangana nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiratidza kuti izvi ndezvemarituals emushonga
kwawakechwa nemunhu ati huya kumba kwangu kana kusabhabhu kwake chichi, asi zvinosikaitwa ikoko unenge uchitoona kuti panapa takuitiswa zvemishonga kana kuti yemabhizinesi kana ichi. Ya zviriko. Wakambosangana nazvo? Ya zviriko. Bosi unogona kana kungotorwa. Mawirirana zvakanaka obvanza ndikumba kwangu kunaiti. Musvika kunaiti mari yako yawataura anokupa. But pamwe pacho harare newe. Saka pakadai apa tingati chiyangoda munhu wekurara naye here. Asi mune muri pamubhedha mumwe chete? Tinorara but hapana anobata mumwe. Nyangwe iwo ukatomubata anoti aiwa ngatitese ngatirare. Saka iyo kwamuri muchoti ibhonasi ka? Inenge iri bhonasi but ibhonasi inotyisa. Okay. Zvimwe futi zvavanoita besides kuti kusarara newo vanoita sei? Nangu handisati ndambosangana nezvimwe kunze kwekungonzi mari yako. Ende kazhinji kacho vanhu vakadaro hawacheme papuraisi yaunenge wataura. Okay. One time anongoti keti. Anongokupa. Alright. Ndikuona kuti pane munosangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Varume pavanouya kwamuri imimi aivo vari mudzimba havanditi vanotaura here kuti chiri kuita kuti auye kwauriwo iye aine swipe yakangofanana neyako kumba uko, vanoti chiri kuitwa nemadzimai zvokuti dai taikupa mukana wekuti mboenda kuruwadzano umbonodzidzisa madzimai uko ungavati dzidzisa kuti chii zvaunodzidza kubva kuvarume? Vamwe havatauri. Vamwe varume tatutaura nezvavanotaura. Vamwe havatauri. Vamwe ndo vanongoti kumba kwangu uko mvura dzega dzega kumba kwangu uko amai veko havatode. Havatodi bonde. Vanenge vasingatobvumi. Ndezveapo neapo. Alright, wataura zvekuti unogona kuita zvechikapa zvokuita togona kutanga chikoro kana chikoro uchidzidzisa because vana havasina ana tete because pane mari handiti apo warega kudzidzisa uchiti competition but iwe unenge wane chikoro manje pamwe kuchitoya vanhu 3 pazuva tichivachaja $10 iwo vadzidzisa indini ndakamira padhoo ndichinyora marisitsi zvingaite musatikuda handi mari zvinoita chatiri mari zvinoita saka tochitanga nditi right. Kana uriko kunze uchitoziva kuti tivo zvechikapa wozvigona unongorara kunge danda uriko kumba uku isusu tawirirana kutanga chikoro panapa indini principal asi hakuna parents day kuchikoro chedu ini napechi hakuna parents day. Munhu anongouya nemari yake motibata pafoni kana matibata mouya moita malessons enyu mouya makagadzirira nokuti manzwa kuti zvinoda simba havafaniri kuya nenzara handiti saka pamunenge muchidzidzisana paipa munotomboti iye akarara pasi apa kuti kana uchitodzidziswa moisa chimwe chiheavy pamusoro kana munhu kaiye anenge chiheavy kutotora umwe munhu oenda pamusoro kuti unoti arigona here kusumudza. Okay. Pakudzidzisa zvamamuchiti zvekuzoti ukambomuendesa pane here kana kuti kalanguage kamunoshandisa kuti ita so kuti asazokangamwa kana aega kuti zienda kana tete peshe hakuna drawer 8 hapana chinombokanganwika. Hapana. Alright. Pane here zvimwe zvaunoda kutaura pane zvawasiya atingati mariski ekuti vamwe vari kuchiva chipfambi kunze uku ugare wavaudza kuti vakomana zviri kunoku kwavo zvinhu zvakadai ndezvipi zvaungavataura? Mariski aripo akawati wandei kuna ari kuchiva chipfambi ungamuudza kuti harisi basa rakanaka because tine mariski akawanda. Tinobata siki, tinoputikirwa nemakondomu, tinotsotswa, tinosvika futi pakuchekwa sezvandakaitwesha. Saka mariski atinosangana nawo akati wandei. Ungakurudzira munhu kuti aite sei kana asangana nenhamo? Ndinongokurudzirei kuti kwangotsvagawo zvekuita. Nyangwe kamusika kemadomasi urongopa rodha uzoshaye mari yekuti udye. Handiti hauzoshayiwo mari yekuti udye kana ukaita kamusika kako ndokutaura kwapeshi. Vana ndandasiyira imwe nyaya yevana, mari yeschool fees iri kukwana here? Ndizvozvo. Kana kune mumwe munhu ari kutoura iti ndoda kuadhopta, mumudiki wachona ari kuita chii? Grade 4. Mumoko mukuru? Form 2. Ari Form 2.
pamwe munhu akauya akati voluntary ndoda kuendesa vana vako kuchikoro unoda? Ndinoda. Tinotenda. Zvanzi izvo madhora anonetsa kusevha kuti ugotanga bhizinesi rako kunyange riri remabhero. Nekudaro mari iyo inoperera pakudya nekubhadhara marenti nemaschool fees evana. Ari kutaura Patience kuti havana kupinda kwete nekuda kwekuti vari kuti zvinonakidza kana kuti zvinofadza kana kuti zvine mari. Inyaya yenhamo nokuti ndo zviripo zvinokwanisa kunge vachiwana mari yekuti agone kunge achiraramisa vana vake vaviri vaanavo. Chikumbiro chaainacho kune vanonzwa kuda, vamwe vanotaura kuti kuipa munhu chirauro chekuti akupota achizviraurira, usamuraurire hove iye. Nekudaro ari kuitawo chikumbiro kune vano mwoyo wekunzwa kuda kubatsira vana varipo vaviri naiyewo anoda kutanga bhizinesi. Kana ane bhizinesi ane pano anenge agona kuzviendeserawo vana kuchikoro, kana kuti mumwe anenge aadhokuta vana kuti kusvika vazopedza. Makambozviita pano paSly Media TV, tinoziva kuti makaendesa vana mukabhadhara rent yegore rese. Iyo mumwe mudzimai watakamboita interview panapa anogara kuEpworth anga aine mwana akanga asingaone, akazorambirwa nyaya yekuti wazvara bofu kumba kwedu hakuna mabofu. Ndinorangarira mukadzi yeye akabhadharirwa rent gore rese, akatanga kupota achipuhwa mari kupera kwemwedzi wega wega. Chikuru chatiri kudzidza mupurogiramu ino chekuti vanhu vari kupinda munyaya yehusex worker kwete nekuda asi nekumanikidzika kwekushaya zvikwanisiro muupenyu. Peshu waita hako nekuita open up nekukurukura nyaya iyi yatachikurukura nanhasi, mabasa amunoshanda uye nemarisk amunosangana nawo waita basa. Tinotenda. Thank you so much. We move on to the next program. Pano pa video section ukadzika pasapa pane imwe program yausina kuona for the past 8 years. Kune maprogram akawanda, chinopera panapa mabundles kwete nyaya. Tatenda.